sana. Hautsvagi shamwari panopambare, hautsvagi mudzimai panopambare, hautsvagi murume panopambare. Iwe nangana nekwauri kuenda. Vakakumirirai ndovachakutambirai. Handizvo here? Saka toda kuti mungwarire izvozvo vabereki. Kwete kuti tasvika panopambare apa takurasika. Imwe nyambare inyaya yechadonha. Takainzwa musi uno ndatumwa naCommissioner General kuti ndizokuudzai kuti hakuna chinonzi chadonha. Zvokuti imimi mauya pano mune $50 yenyu, mune $100 yenyu, mosangana nemunhu anoti einda anonga mari yakawandisa handikwanisi kuidya ndega, handei pakona apo. Asi tichinopinda pakona apo iwe unosiya zvese zvauinazvo zvinosanganisira mari. Kana tapedza kugowana wozoya wotora. Asi chinozoshamisa anoti iwe tanga kuenda. Muchingosvika ikoko uchidzoka mabhegi hapana, mari hapana. Ndo chadonha ichocho muri kuzvionera vabereki. Saka toda kuti mungwarire izvozvo. Takanzwa mbiri yekuno kumbare svondo rapera kuti kune vanga vachizviita. Saka namanga muchizviita zvapera nhasi. Tina dispo panapa, Officer Commanding Mbare District vandakamira nawo. Chief Superintendent Chifurutse vakaisa mapurisa. Saka namune zvichemo imimi hamutauri nemunhu wese, taurai nemapurisa ari kufamba pano pamusika. Tine police post iripo iyo. Kana mune zvichemo endai kupolice post. Tundisana kavabereki. Then chimwe chinhu chatinoda kuti muite, vemabhazi vachataura. Kana muchiisa mbatya mubhazi hamungobatsirwi nemunhu wese. Ivo vane malodha. Asi pamalodha hatidi mawindi. Munhu anoziva kwaabva, munhu anoziva kwaari kuenda. Saka zvokuti munhu anodhonzwa achimanikidzwa kukwira bhazi raasingade out. Tundisane vabereki. Kana pane vanga vakamirira kuzviita, isusu tunosiya taona kuti vanhu vanokwira mabhazi avo avanoda.